Hanzi murume wangu andiisa panguva yakaoma. Anoda vana 22. Hanzi gore mwana kusvika vakwana. Guys, pakaipa. Punishment chaiyo. Vana 22 ndo vari kudiwa nemurume uyu. Guys, kupinzana pakaipa chaiko. Ndisati ndapinda munyaya zvizere guys, ndoda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati vasubscribe guys, nchiti hapana chekumirira subscribe, like nekubaya notification bell kuitira patinongo upload latest video hamudarikirwi guys. Nyaya yacho yakamira yakada, hanzi mudzimai ane makore 30 nevana 10 anoti murume wake ave kuda zvakare vamwe vana. Mudzimai uyu wekwaKakamega kuKenya ane mimba yemwana we11. Murume wake ari kuda vana 22. Mudzimai uyu anonzi anoita mwana gore rimwe nerimwe. Pandinongotanga kuenda kumwedzi ndinobva ndatobata pamuviri. Murume wangu haadi kuti ndishandise dziviriro nekuda kwetradition yedu. Vana vave kundirwadza kuchengeta nekuti vakawandisa. Murume wemudzimai uyu anoti anoda vana vakawanda kuti vazomubatsire mukurarama. Chero akange andipa nhamba yevana vandinoda, handiite dambudziko naye. Ndo mamirira zvakaita guys panyaya yemurume uyu ari kuda vana 22. Haisiwo punishment iyoyo guys. Vana vakawandisa. Apa unozogona vachengeta kupinzawo mukadzi wako pashinyasi chaipo. Saka guys, ndo nyaya ndakuya nayo kuti mungonzwawo zviri kuitikawo kune dzimwe nyika kuti vamwe vachitadza kuchengeta vana 3 chaivo. Vamwe vari kutoda 22 vosawa. Thank you guys, ndo nyaya ndanguya nayo nchingoti kune vese vatanga kutitsika pano guys, subscribe, mobaya notification bell. Uye guys, musakanganwa kulike mavideo andinouya nawo. Thank you very much. Like a Hellcat.